kusvika Sunday mari vanobhadharira pasera but hamutsvairwe. Hamuna munhu anotsvaira, munhu wese anonzi anotsvaira anotodzimara apolisi yekanzuro akutogura vanhu mari but anenge akanzi ngauye atsvaire kunhu but iye wechitipo chakaya kuno anotanga kutotonyoresa kuti mari kubvisa marara but achitambira. Saka solution iripo mudhara kanzuro ndaite basa netime dara kanzuro daikabvisa marara moiswa varimi mogadzire komiti inovamirira yese vanhu vavanokwanisa kutsvairawo nokuti kanzuro haisi kwanisa ita sekutsvaira handiri mudhara zobviswa mogezwa apa pavanomira apa mudhara poiswa silabu everything omateleti hapana. Ndecomplain tinotenga muriwo muno munobhadharwa mune tsvina. Amai vangu vanouya kuzodhesa muriwo kana angave madomasi pavanogadzika pasi apa pavanobhadhara panoerera nemvura yetsvina. Saka tokumbira kubatsirwa nekanzuro ivo nezvekuita muchautsvene kada zati mukwanisika horisoro yambobharwa kana 6 months vachigadzira kuti vanhu utano hwavo ungo uchinaka. Kanzuro iri kutiyo varimi vanotengesa muno kana vanhu vanotengesera muno havasi kubhadhara mari iri kuenda kuhomwe yekanzuro. Saka iri kuti saka muda sei imimi kuti tikutakurire marara enyu asi imimi muri kuziva vanhu vamuri kupa mari. Vanhu vari kumuri kupa mari vavo ngavakutakurire tsvina yenyu iyo. Ivavo kana vari kuti havasi kupiwa mari ngavavhare horesero kana iri yavo horesero handi vari kuti havasi kupiwa mari ngavaivhare. Vanhu vari kubhadhara kukanzuro bhodhi yangu asingabhadhare kukanzuro yaivhara horesero. Saka chirwere hatipere vari kuriziregerera here kuti havasi kupiwa mari. Vanhu vane marisiti avanobhadhara muno muchiona vari kiu kurimembarende vachibhadhara. Ko vanhu ivavo hasi marisiti here ekanzuro vanenge vachibhadhara vari kuti hasi marisiti ekanzuro ndechi iyo ofisi iri apo ndo inobhadharwa handito yekanzuro yacho ngavasanyepe ngavati vari kudya mari vasingadi kutakura marara. Munobhadhara mari pazuva $6 ndomutero obva watopiwa risiti yachenenge yarisiti cancel. Saka chitutazaziva kuti risiti ndeyechimanje kana ivo vachiti havasikuoda mari. Vanhu ava pavanouya muno ndo vatinoziva vachingobhadharisa zuva nezuva. Saka marisiti ari kunzi haasi kubhadharwa kuvanhu ivo varivo vanotora mari nguva nenguva. Gore rese 2016 yese yakapera vachitora mari varivo vanhu ivavo ndo vanotitorera marisiti ndo vanotipa mari ndo vanonyora vanenge vane bhuku ravanenge vanaro. Saka hatizivi kuti zvinzi hatisi kubhadhara papi. Hachina kumbogura mugoma ndoda kungosimbisa kungoti vanhu utsanana tingakuwara ngetyphoid pasi tine typhoid vabereki titi pamberimberi nechi ngeutsanana because izvi mukoma wangu izvi ukatotsika unotobva makumba aitoita green cup watova munhu wegreen unenge wakutomharwa nenhunzi. It's a disaster. It's a disaster. So what is the government? Well, it's a disaster. Let's deal with it. But we know it's what? A disaster. I think the situation here is deplorable. We have really guys who are hands off. They don't even know where the steering wheel is. There is no interest in the affairs of the city and the town. And really we have to do something about it. We will not be able to get rid of typhoid or cholera or diarrheal diseases as long as we have conditions like these ones. Even if I said every hospital in this country stop treating anything else except typhoid or cholera, we will still not have a solution. The solution is making sure that we've got hygienic conditions in this country, particularly here in Harare. If you look at what is happening there, the filth that is there, the worms that are breeding on top and under the cabbages that are being sold, and the sewage that is flowing is just a shocking, a deplorable state that is a breeding ground, proper breeding ground for disease. So in my view is that as long as we don't clean this, you will not get rid of typhoid.